asinjonjo ngazviri uko kuchechi uko aiwa ichiri cheche wabudaziya ona koki ngeburuka mumango ndava ndamhanya pawindo kunoiswa kama news nekamonjaonekera uchionekera uchita unge chipoko chiri kubva kumakuwa anotanga watanga sawira watanga asono ndikupisa ere kupisa uchipisikira kudaro 2025 kana iro ndere rinosvika ipapo konekapa una kuionera asikana kuita unge munhu ari kubva ameno tingati anyururwa pai kana kuti makanzira madzibaba manews fits kumbi matuke kuti upinda unofana kutochena mene nikuburikira tarisa kazambia kangu ndakapwa na madzibaba sikanishozo kanodona mai kwanda zvone wakapfeka minara wakai amai mwana ine uri kufamba muminara uri kufamba mumari uri kugara mumari 2025 uchiimoneredza ndakaisunga ukaisunga nyoka aye wakana hapana chaunombotaura apa unofunga kuti tisingazive kuti unoroya zvese totonyazozviziva kuti unoroya asi njonjoka izvo zvamusisina kana mwana hwani kana ndichingochena emotion kuchena kwechiko hazvina kana ndaa ina ndichatambi neweni ndichitamba nemuroyi aiwa kana uri muroyi iri jirai rakafita ini wakariwana kupi meangwi madutondira zambia rangu maunyepera churo isaka makuri harisi zambia ijira rekuchechi riri kuyera akadzira madzibaba rinofita ini arifita iwe wakapfeka mekapu woti jira asawira kana uchida kuputsa ukama ukama wei ndipeka jira naisawira wakuridi kuti nditoka minarau auite mari shamari kana usingori na mari hazvisi kuenderana izvi ndezvekumasowe izvi woti maneuzi woti ripisiki ndinoita mari unoita mari ka ingotarisa smart yamuri aiwa haisi smart kutongi muna timu ronyora sawira handichakambinewe ndandikungoti uchandipawo mina endewe ini mari yandinayo yakatowandisa ndombodi usahwire aenda